Ai kaka. Misai. Esika msenzeni. Misai. Nimakaruka zvakanaka. Thanks dear. Wakaruka nani? Never mind so. Ko inda. Nei. Ko kuonda hanzi. Senzeni uri kudyiwa nei? Wadyiwa neiko? Esikana. Kuzoita sei futi? Senzeni kochiko. Taura neni dear. Koita sei? Senzeni. Taura neni kani chirega kuchema. Chirega kuchema. Sorry senzeni usabatikana dear. Nganichingotaurawo newe in general. Kochi. Ndiri kugwara. Inda. Waitwa sei? Taura neni kani. It's okay. No breast cancer. Oh, sorry dear. Sorry my dear. Senzeni kani. This is not the end of the world. Ndanditi chinyarara. Terera. Sora anti chinzwa. Pane inonzi Easy Health. Inodhila nezvakawanda shamwari. Senzeni. Usazvidya moyo anditi. Easy Health iyo yandikutaura nezvayo ka. Ine ma-professional doctors. Ine ma-professional nurses. Anditi. They're just a phone call away. Just call them. They can come to you. You can go to them. They can as well refer you to my pharmacies. Anditi. Senzeni. Unogona kurifera kumapharmacy zvichienderana nezvauri kunzwa. Anditi. Vafonere vanokubatsira. Vane vakatouya vane zvakawanda. Zvako zvidiki zvanditi. Zvinoita. Usazvidya moyo dear. Usazvidya moyo senzeni. Usazvidya moyo anditi. Zvinodarika. Just call them. Inonzi Easy Health. Andika. Don't worry. Usazvidya moyo. Saka ndozokufonera imwe namba. Ndotokusendera pa WhatsApp number dzacho izvezvo anditi. Okay my dear. Keep well, Auntie. All right, Senzeni.